Hari? Makura daroti? Okay. Baba jau kusekere. Amanda. Azina mjada. Wapi isikuenzero? Kaulisa shamari. Wani ndakabata ma message phone to ma family wangu amatangu angasingazivi. Ndakabata ma message phone akavutiza razira wangu akaenda wala. Asingaziphone kana phone. Saka Mkaza mjada. Wana nini? Na? Imazima yangu ndakatoa. Uyanga mkaza chipili? Dokutanga. Ani Atakasiyana zwe 2019 kusema kura dare nasi kwa mimi murumongo mnaye waru kuvudzo makurare chitanda chajera kutsa ndio kuda kunase kutsa saka ini mubvudzo wanga kuti aungagare wega kuone kuti ugare wega usina murume nevana wako kupi all right saka mkaza ushada anza nichakudai mawe nani sisi ku baba wako sisi wako sisi wewe yem gariba sira yem zima wako fama yako ikupi ama yako ikupi eshuru aba komango aenda basi nini ndatuita tukundo basi ya tujumana azima yacho wewe atongoitira ma witness simpe shiri nacho mu 2019 hatacha tikataura kuti kubaimba mudzi zvakumurambira kamurambira 3 points chakati niti mamani murambira chakati nechakati kurambira ndakabata ma message phone ndama dzanga ngasingadridi ndi munhu anditeerera ojerero werowa yanoziva zvaiti yaiziva zvaiti ainiteera kubva ainiteera kubva wanokurokuwa imona uya kwadzana ndi kubva zandeshandisika tichiita iti alright garako ibayo sisi ataurire zvamarambiro kone kuti rudoka shanje one fear with the chief of mind was the night waida murumo alright enemo akakura danjini enemo saina maafuri ya afuri maugara pamba kana makuwanika muna ninja zina basi sungai ngo saina mimi zvamakashanda pese yes zilipo arizeje ripe alright ni someone dukushena property nini property yangu property wanombora property ndakatenga nayo kuimba aimba ndakawaka ndipindewani ndevana ende munyora panze someone muyi mubhadhara someone mwamango uita izvo zvitora send right to apa judgment kuti mangwana papashaya zvizotaurika ngoenda muita panza unozowana pamba ipapo pane munhu right someone very cheap $10 apinde zvo enda chama no